Sekuru Kanengo. Urise mzukuru. Right. Mhuri yao ya kwa Mhuri. Yazvibudira pachena kuti ayo isusu tatambura. Ndizvo. Vafambo zvichida hapana kunyatsobuda mari dzavo dzavari kutarisira. Vauya kwa Mhuri imimi. Dambudziko iri munorigamuchira sei? Dambudziko ndakarigamuchira. Ende dambudziko rori ndichaita kuti ripere. Ende nhau iyoyi haisi kuperera kuvatora. Ndachitokumbira kuti musi wemandi panotokuenda kwa Mutare munofanira kunge muripo. Ruzhinji rweZimbabwe ruchiona mafambiro anenge achiita basa. Zvichipo zvidzidzo kune vamwe vari kutarisira kunoromba. Kune vamwe vane zvinhu zvavakabata. Kune vamwe vasingazivi zvose, kune vamwe hanizvo zvokutoti inini nenhamo iripo ndakaromba zvinhu zvangu zvoenda zvakanaka. Saka ndoida kuti nditarisirawo kuti nyikawo vamwe vari kunze vamwe vari kupi vaone kuti zvinhu zvakaipa hazvina kumira zvakanaka. Saka ndinotarisira kuti vazukuru ava ndichashanda navo kusvikira tapedza basa racho. Rakasapera munovimbisa isusu nevazukuru ava kuti chii? Nekuti vazukuru vatambura. Ende havasi vazukuru chete ava vatambura, nevamwe vari kuona. Ende vazukuru vakawanda vari kudyirwa mari nevanhu vakapfeka nguo sedzamakapfeka idzi. Vachiti dambudziko iri tinoita sei tinoripedza. Saka ndinoziva kuti guarantee, hando munhu kanotenga electrical gadget inopiwa guarantee newarranty kunzi after 1 year kana chinhu chako chakadai so tinoita sei tinokupa chimwe chinhu. Guarantee yamunotipa ruzhinji rweZimbabwe nevazukuru vabva kwaMutare ava ndeyekuti chii nenguo dzamakapfeka idzi? Guarantee ndeyekuti yandinovapa vachasununguka zvakanaka, vachagara zvakanaka, nekuti uroyi hunopera nokupupura. Okay. Ukarega kupupura nokusarenda zvinhu zvako kunzi musoja ndongone futi. Kana usiri musoja usina futi hausi musoja, uzopovhinogona kuataka. Saka chinhu chekutanga kutora zvombo zvaanoshandisa nokusarendesa. Ruzhinji rweZimbabwe ruchiona kuti munhu uyu aakusarenda zvinhu zvake nezvizvi. Imwe nhau yamataura zvakanaka, yekuchirwa mari maitawo zvakanaka. Panapa nditoone dambudziko zvakare. Ndofunga nguva nenguva mukuramba muchifona chinoitika kubva kuseni. Ndinenge ndiri muno kusvika kuma10 handiwane mukana wokudavira foni. Saka zvandazoita ndokundozopawo foni vazukuru vakomana ndoshanda navo. Vazukuru, foni iyo dairayo foni. Dzimwe mari dzinosvika mudare, dzimwe mari hadzisvike. Unotozonzwa munhu akutokufonera, dai sekuru utozobvunza ko ndoupi uyu? Asekuru pamukatora mari yangu mandikangamba. Anazvona. Saka chandoda kuti ndizivise ndechekuti nini vazukuru vangu vanotaura navo nhamba dzavanotaura nadzo. Vakanza kuti zvemari ngavasende mari chinyararire panhamba yandichasendera. Munhu anenge achitaura nyaya yekuti sekuru nyaya yangu yakamira yakadai ndinoda vazukuru venyu, asi nhamba yandada kusenda mari in 0772 965955. Ngavarege kusendera pavazukuru vangu vese mazita. Zita rangu ndi Jimson Nyasara. Ngavakona zita kwese Jimson Nyasara, mari yezvisho inosvika muno mudare. Munhu tomuitira basa rake rofamba zvakanaka. Zvakutonditukisa nokuti mutotukisa nesuwo kuti sekuru venyu aitsotsi mazvona mani. Imimi hapana mari yamuri kutipa isusu kuti tishamba. Imimi hamuna mari ndikukupa. Ininiwo ndinoswera ndiri muno mudare. Izvo vanhu vakazara panze apo. Handiwani mukana wokudayira foni. Vakati ana azukuru wapedza ana azukuru. Notikumbira namba dzasekuru dzekuisa mari. Andadaura. Ukona sekuru kunzi Jimson Nyasara. Mari yako yatosvika kuno. Dare rako ndakuchiudza kuti right. Munhu nhau yake yakamira sei? Takuchinyora pasi. Takutomugadza. Ini zvakadaro sasekuru ndozotora foni ndotanga kumufonera muzukuru mari yako yasvika. Saka takuita basa rako rakati. Zviro zvakamba zvakanaka. Kunge wekuIsrael akasenda mari panhamba yangu, mari yake yakasvika kuti chokwadi. Ndakamubatsira akatenda sekuru ndaporomotwa kunoku. Ndizvaanga achishuvira. Handimazvona. Vamwewo takavashandira
vakapromota asi vazhinji vacho izvo ndakavhura Facebook account vanenda pa Facebook account yangu namba dzangu anodziona yakansekuru Kanengo kune mumwe futi akavhura zita kunzi Sekuru Kanengo nembiri yandikuita nebasa randiri kubata mazvona saka pane mufananidzo wangu Facebook yangu nezvandikanyora ipapo iwo akaenda Facebook yangu akafona anondibvunza Sekuru makanyora zvakati ndikunamunza ati sikufunga kwangu dai makanga musina kutovhura Facebook makabva mabuda pachina kuvazukuru venyu kuti inini Sekuru Kanengo handina Facebook mukana ndabuda paFacebook ndinenge ndabuda pakati but handina Facebook ine zita rangu nekuti matsotsika haamborikira zvekuti makangoti kuti vati mune Facebook anobva anovhura Facebook handiti asi ndikunoti chinhu chamakaita sei apa ndiri kutaura tichitorekodha panapa kuti ruzhinji rweZimbabwe rese varaziva kufunga kwedu tisu dai mungadai makanga musina kuvhura Facebook makangona muchikuita basa renyu kuti kana mukanzwa munhu ari paFacebook anonzi Sekuru Kanengo handisiri ine handina Facebook page ini basa rangu nderekumatare vazukuru uyai kumatare vekumaFacebook ndiyo kumaFacebook nekuti matsotsi acharamba achisenzesa maFacebook page achatora futi picture yenyu mimi Sekuru achatora zvakanyora paFacebook ipapo ocreate imwe Facebook oisa same information ofona futi kune imwe nhamba inenge yaiswa because imi mune makawandiro obva watanga kuti aye ndini Sekuru handiwaverenga zvakati isa mari yakwako ini zvakafanana nezvandiri panapa so kubva kuseni ndosvika kumanheru kana kuma9 dzikuseni mota dzakazara panzamu dzakawandisa handiwane mukana wokudayira foni exactly saka handingagone kuti nguva yekubatsira vanhu ndodayira futi foni ndotaura nemunhu mumatare ipa saka ndachikumbirisa kuti nhamba yangu munhu vatadza kuwirirana nevazukuru vangu vanondishandira ndiandaita 0772 iyoyo 965955 zvisina kufamba zvakanaka ndifonere ini wacho Sekuru direct ende nhamba ini asingade kuti ndiibvise because personal nhamba yangu yekuti ndakagara nadzimai vangu ndichitandara ndichidaro hama mazvona saka apa nokuda kusvibisa zita ndakuchiisa nhamba iyoyo kuti zvanetswa ende apo ndokumudza kuziva kuti zvoni pane zvikuitika mumatare saka nhamba iyoyo motoinyora kutoti zvanetsa kuna Sekuru Kanengo personal nhamba yavo ndeiyi kuitira kuti ndibata nevamwe vanhu vaya pasina vanhu vakungonyara kana asinosenda mari pafoni yekodzipsoni nyasara zvinonetsa kutangawo nhasi zvichienda mberi chimwe chichemo Sekuru chirikubva kuvazukuru mari dzematare nemabasa amunozoendera mberi kune vamwe vari kuchema vachiti isusu tinenge tatambura tafamba taita sei mari panenge pasisina munokwanisa here kuvabatsirawo reasonable price kumatare kwavo inini apa isusu veSlyMedia kutokumbirirawo vazukuru venyu ndo zvimwe zvezvichemo zvavanotifanira tataura navo asi mandimazviona zvakanaka zveutano muzukuru nhasi fana kuzviisa pamhepo vanhu vanyatsokuona ndini Sekuru wacho ndikutaura direct ndina vamwe amai vari panze kuti munhu mukuru abvumani kubuda akaya muno mune $10 nezuro muzukuru indakubatsira asi iwewe ndiwe uchanonoonawo mabatsiro angu nhasi amuka waya ne$500 zvikati Sekuru ini ndauya ndakauya ndichishora because tandajera n'anga dzema$10 tichitakaenda ku$10 kueka tinongoudzwa chimwe chinokonza kuti zvinhu zvangu zvitenge zvinotiwo membi chani chekutiwo kwandotorawo mishonga nokwa zvinobva pane kamufambo zvokuti nongopedza almost kana 3 weeks munhu achienda kutora zvinhu zvichiipapaopanzisa Sekuru kana muzukuru achinga muzukuru kana achema anobatsirwa because chikwereti achiurayi munhu plus nekumudziwa kuti ona kwanoda kuti ndiende kwacho kunodopa iyanogona kutsvagawo wedziroti chatisiri kuda todazodati kana zvinhu zvatambanukawo iye anozoziva chatisiri kuda isusu kana chekuti vazukuru mutadzi kuvabatsira nekuti havana mari amount inenge yataurwa ivo zvakanaka chichemo chenyu ichocho ndachitambira kudara Sekuru Kanengo atambira vanhu vazukuru ngavauye nepaanapo tichiona kuti zvakamirawo sei handitika aiwa anova zvakafana navazukuru ava vakabva kwamutare ende vatambura nyaya yavo yahaina kumira mushe ende nyaya yezvizvi Zimbabwe rakamira kuiona izvozvi ndatombofona nevamwe kwaedza zvikanzi Sekuru tanza tonhaya vakwenyikoko ndikati ndinawo
Ndozokupa update kutanga chipiri. Tichenda mberi chipiri chitatu. Iwo vanhu vachazokudza history kuti Sekuru takafamba takadai takasvika zvakadai. Haiwa ndosakati regai tizvirekodi tizviisa apo kuti takaona kuti chipiri vari kubata basa. Kana vavhara vanhu taurirana nehanzvadzi dzangu nagogo kuti aiwa tinozosanga chiti murume weka anovhara takamba mukana munhu hanzi go there at your own risk. Ndizvozvo. Handiti ka aiwa ndosakati regai tinyatsobvumirana nani naSekuru. Aiwa Sekuru maita basa vaSekuru vawandisa panza apa. Regai mitese vanhu vawandisa panza apa. Regai tione kuti titange mabasa izvezvi. Handiti ka notenda.